Si ini ndinofara nairo ropa rangu. Vashamwari munoti ngandifare nemiwo. Ishe Jesu ndinotenda, ndimi mandifarisa. Ndinobonga Ishe wangu nokundifadza kwenyu. Kana ndiri murufaro ngandivonge Jesu she. Mumatambudziko ese ndione zano renyu. Ishe Jesu ndinotenda, ndimi mandifarisa. Ndinobonga Ishe wangu nokundifadza kwenyu. Pane ino nyika yedu munotipa zvizhinji. Ngatigashire tibonge, tikudze zita renyu. Ishe Jesu ndinotenda, ndimi mandifarisa. Ndinobonga Ishe wangu nokundifadza kwenyu. Ngandigare ndichitenda, ndichionesa rudo. Kudzamara rekupere, kugara pano pasi. Ishe Jesu ndinotenda, ndimi mandifarisa. Ndinobonga Ishe wangu nokundifadza kwenyu. Amen. Chiverengo chedu chanhasi tinochiwana pana Genesis 37 kubva pavhesi 1 tichinosvika zvedu pavhesi 5. Zvino Jakobho wakagara munyika youtorwa hwababa vake munyika yeKenani. Marudzi aJakobho ndiwo Josefa, wakanga ana makore 10 akafudza makwai pamwe chete navakoma vake. Wakanga achiri mukomana pamwe chete navanakomana vaBheha navanakomana vaZepa, vakadzi vababa vake. Josefa akasivavudzisira kuna baba vavo. Zvino Israeri wakanga achida Josefa kupfuura vana vake vose, nokuti wakanga ari mwanakomana woutana hwake. Akamuitira nguo yakanga yakareba ina mavoko. Vakoma vake vakaona kuti baba vavo vanomuda kupfuura vakoma vake vose, vakamuvenga, vakasagona kutaura naye nomufaro. Zvino Josefa akarota hope, akaudza vakoma vake. Ipapo vakanyanya kumuvenga. Akati kwavari, inzwaivo hope dzangu dzandarota. Tarirai, takanga tichisunga zvisoto mumunda. Onei chisoto changu chikasimuka, chikaramba chimire. Ndikaona zvisoto zvenyu zvichikomba changu, zvikakotama pamberi pechisoto changu. Vakoma vake vakati kwaari, ko iwe uchabata ushe pamusoro pedu kanhi? Ko iwe uchava nesimba pamusoro pedu kanhi? Vakanyanya kumuvenga nokuda kwokurota kwake nokwamashoko ake. Mwari akomborere mashoko ake averengwa anhasi. Amen. Chiverengwa chedu chepiri tinochiwana kuna Genesis wakare, kana kuti Mavambo 42 vhesi 1 kusvikira pa5, zvisinei kuti taverenga kupfuura ipapo. Amen. Genesis 42 verse 1 to 9 inoverengwa ichiti, Jakobho unotuma vanakomana vake kundotenga zviyo Igipita. Zvino Jakobho wakaona kuti zviyo zviripo muIgipita. Jakobho akati kuvanakomana vake, munotarirana neiko? Akati, ndanzwa kuti zviyo zviripo muIgipita. Burukiraiko mundotitengerako tipone tirege kufa.
Ipapo vakoma vaJosefa vane 10 vakaburuka kundotenga zviyo Igupita. Asi Benjamini munun'una waJosefa, Jakobho, haana kumutuma navakoma vake, nokuti wakati zvimwe ungawirwa nenjodzi. Zvino vanakomana vaIsraeri vakauya kuzotenga pakati pavamwe vaivuya, nokuti nzara yakanga iripo panyika yaKenani. Zvino Josefa wakanga ari mubati wenyika, ndiye waitengesera vanhu vose venyika. Vakoma vaJosefa vakauya vakamupfugamira, zviso zvavo zvakatarira pasi. Josefa akaona vakoma vake akavaziva, asi wakaita seasingavazivi. Akataura nehasha navo akati kwavari, mabvepiko? Ivo vakati, tabva kunyika yeKenani kuzotenga zvokudya. Josefa akaziva vakoma vake, asi ivo havana kumuziva. Ipapo Josefa akarangarira kurota kwake, kwaakadai kurota pamusoro pavo. Akati kwavari, muri vashori, mauya kuzoona kuti nyika yakashama papi? Ivo vakati kwaari, kwete, ishe wedu, asi varanda venyu vauya kuzotenga zvokudya. Tiri vanakomana vomunhu mumwe chete tose, tiri vanhu vakatendeka, varanda venyu havazi vashori. Iye akati kwaari, kwete, mauya kuzoona nyika kuti yakashama papi? Ivo vakati, isu varanda venyu tiri vanakomana vane 12 vomunhu mumwe chete panyika yeKenani. Zvino rugotwe uri kuna baba vedu nhasi, mumwe haachipo. Josefa akati kwavari, ndizvo zvanda ndichitaura kwamuri, ndichiti muri vashori. Hechi chimo chamuchaidzwa nacho noupenyu hwaFarao. Hamungabudi pano kana munun'una wenyu worugotwe asina kuuya pano. Tumai mumwe wenyu kuti andotora munun'una wenyu, asi muchafanira kugara makasungwa kuti mashoko enyu aidzwe. Kana makatendeka, kana zvisina kudaro, zviro kwazvo noupenyu hwaFarao muri vashori. Amen. Mwari ngaakomborere mashoko ake averengwa. Josefa chimwe kuna Genesis 37 verse 1 to 5, chimwe kuna Genesis 42 verse 1 to 5. Tinoda kutaura pamusoro perudo pomurayiro unoti, ida wekwako sezvaunozviita iwe. Makatarisa ndima dzaverengwa idzi. Genesis 37 inotaura pamusoro poruvengo rwavakoma vaJosefa kuna Josefa. Neimwe nzira kunobuditsa kururamawo kwaJosefa. Zvikanzi baba vake vaimuda, wakanga wakaita semuprofita unorota hope, muoni. Wakanga akarurama, achiti kana vachinge vakanganisa aiudza baba vake pamusoro pezvavakanga vaita zvakaipa. Zvikanzi asi vakoma vake vakanga vakamuvenga. Vakanga vane mbengo huru pamusoro pake, nokuti vaiziva kuti aidiwa nababa vake kupfuura ivo. Zvichida Jakobho wakanga waita chinhu chakaipa chokuda mumwe mwana kupfuura vamwe. Jakobho zvichida waitevedzera kuda kwaMwari, nekuti maropafadzo aiziva kuti akanga aiswa pana Josefa naMwari. Akatoona kuti zvakakosha kuti ade Josefa kuti azoponesa vakoma vake, ivo vakanga vakamuvenga. Josefa wakanga ane rudo. Jakobho baba vake, inzwai inzwi rashandiswa ipapo, pashandiswa zita rekunzi Israeri, kuti Israeri
nokuti Jakobho zvinhu zviviri zvakasiyana. Israeri ndiye anozivikanwa kuna Mwari. Jakobho haazivikanwe, haazi kuna Mwari. Naizvozvo pashandiswa inzwi rekuti Israeri. Makada kupa mhosva kuna Jakobho yekuti aida mwanakomana wake Josefa mumwe chete asingade vamwe avo, munenge makanganisa. Asi makapa mhosva kuna Mwari nekuti zviri kunzi Israeri, zita rei romweya raakatumidzwa nengirozi. Munenge magona. Yatisiyei ipapo, pakuti vakoma vanoda kuuraya munun'una. Munun'una unoda kuti vakoma vave vakarurama, uyezve munun'una wakarurama, uyezve unoda baba vake Israeri. Baba vake Israeri vanomuda. Toenda pane shoko repiri, Genesisi kana kuti Mavambo 42. Nguva yakanga yafamba, ava vauya kuzotsvaga zviyo vatumidzirwa nababa vavo kuti vanotsvaga zviyo varege kungotarisana vachifa nenzara. Tonzwa kuti vasvika ikoko havana kuziva Josefa, asi Josefa akavaziva. Haana kungoti zvavauya regedzai ndingovatrita sevayeni. Zvikanzi wakavapa mhosva. Mhosva yekuti chii? Vasori. Josefa achida kunzwa kuti vanoti kudini. Mukutaura kwavo pamusoro penhoroondo yeimba yavo vakanyepa. Muri kuzvizwa kaizvo? Asi timbotaura chinhu ichi chokutanga pamusoro paJosefa. Josefa zvaakaona vakoma vake vachiuya kuzotenga zvokudya, wakaziva kuti kumusha kune nzara. Kumba kwababa vangu kwapinda chii? Kwapinda ngozi. Zvikanzi paakaona vari 10, mumwe asipo, akaziva kuti pane problem apa. Kana nzara iri ikoko, varangana zvakare sezvavakaita paya, kuda kundipfuudza. Nanhasi munun'una wangu haazive kuti ndiri kupi Benjamin. Ari kutofunga kuti ndakafa. Baba vangu vari kutofunga kuti ndakafa. Muri kupaona kapa? Saka vaskrecha Benjamin kuti imba yake ife nenzara, imba yamai vangu Rakeri irove, baba vangu vafe vasina vanakomana kubva kuna Rakeri amai vangu. Zvichireva kuti vaIsraeri vaizongove marudzi 10 mamwaya amarombe aya. Akavabvunza, munogotsvaga zvokudya sei muri 10? Ko mumwe aendepi? Zvino kusarurama kwavo kunobuditswa pakuti vanoti munun'una wavo akafa, vachireva Josefa vakanga vakatarisana naye achivapa mhosva yekuva vasori. Zvikanzi vanhu havasati vasiya tsika yavo yekunyepa, havasati vasiya daka ravo ravanaro pamusoro pangu, havasati vasiya ruvengo rwavanarwo paimba yamai vangu. Ndo zvinondenzauka barika. Muri kuzvinzwaka? Ko mumwe waendepi? Zvandakakusiyai muri 11 aendepi? Ivo vanoti aripo asara kuna baba vedu.
Josefa haana kuzvigamuchira zvakanaka. Akati, chionai, inimi ndakuisai mutirongo nekuti muri vasori, munonyepa, muri vanhu vanoda kuuraya, kupota. Kusvikira mwanakomana wababa vangu auya pamwe chete nemi, imi vakoma vangu, atengerawo imba yake zviyo. Amen. Hamungawane kana zviyo zvimwe chete, kana bhagidhi rimwe chete rezviyo. Zvikanzi inotumirai mumwe anomutora. Muri kubanzwa? Manzwi ese andi kutaura hamo mubhaibheri. Inotumirai mumwe anomutore, auyewo awane zviyo. Zvikanzi nokuda kwenzara yakanga yaiswa naMwari panyika yose, Igipita ndiyo yakanga iri imba yechingwa. Yakaropafadzwa nokuda zvayakanga iri imba yezviyo. Yakaropafadzwa nokuda kwaJosefa. Muri kupaona? Imba yezviyo ndeyechiko? Shoko raMwari zvikanzi imi hamuna rudo nomunun'una wenyu, madi kumuunzawo azoponeswa, adzokera kumba kwake, nemiwo pamwe chete munoponesa mhuri neimba yababa vangu yose neshoko roruponeso. Hama dzangu, ngative nerudo, ngatidanane, ngatikudzane, ngative pedyo naIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi Jakobho wakavhunza kuti iwe ungagoda Mwari wausina kuona uchisiya hama yako yawakaona sei? Rangarirei kuti imi handimi chete munoda kuponeswa, vanhu vose vanoda kuponeswa. Panguva iyoyo Igipita yakanga iri imba yezviyo. Saka handei tose kuIgipita tinotora zviyo tiponese mhuri dzedu dzose. Tarira paugere, tarira kurutivi, tarira mberi, tarira shure. Hama yako waisiyepi inoda kuponeswa? Yakaramba here kuponeswa, kana kuti iwe ndiwe uri kuirambira? Kana usina rudo nehama yako, ungagova nerudo naMwari sei? Hazvikwanisike pamberi paMwari. Naiwawo mashoko, ndinoti hama dzangu, ivai nezuva rakanaka, ivai namadekwana akanaka. Mwari akuropafadzei pasabata riri kutevera. Mwari akukomborerei rudo aruwanze mukati memwoyo menyu. Muponeswe, muponese hama dzenyu. Chisarai.